Ndiri muchikurubi. Ndiri kunoku kuchikurubi. Ndokwandiri izvezvi. Ndiri kunoku kuchikurubi hama we. Ndanganguriwa. Iwe ndakabata bhondo reJemasoni. Ota ndokwandiri izvezvi. Ndokwanditori kuchikurubi. Ndatozopedzera ndati izvo. Rega ndikabayeka live 9. Ko vanhu vangu zvavachatogara vari frustrated because of Mama Rasta rafamba gufefe kuti vangangurwa. Iye nivhale pandakati mhapano. Kwakuya kuzongangurwa. Kwakutadza kukudzai. Watsva nemasimba ekundingangura ndiani? Mai marite. Ndiani ane masimba ekungangura ini? Oh. Mune anotamba nemaonarepo. Maonarepo. Wofunga kuti kunovhurisira dhoketi vhale. Hayi laya. Mapathetic laya. Shoko nemi ndamufunga kuti majokesika. Kuma call and receiving each and every time. Are you okay, Mama Rasta? No, I'm okay. And I'm satisfied. Nothing happened to me, guys. I'm very okay. Nothing happening to me, sweetheart. I was with Madam Boss the whole day. So why I get it from people of Zimbabwe, people of social media. Nditombo uchikeka zvekuti anzanzi ndonzi ndasungwa. Indri Chigananda mukafunga munhu akambosungwa kapa akagara makore ese mayeziwo aye ari muchitokisi kunyika yevatorwa. Wozofunga kuti ndingatye kusungwa kuno kunobikwa sadza nebhinzi dzandajaira. Hanzi naimi munhu anonwa doro, munhu anoyamwisa anotenderwa kumwa doro, aive makarekare. Ezvinochachi zvino vana vachayamwa. Ezvinochinji. Things are changing each and every day. Black Rebel rinosisisa mukaka. Kana ukanwa nyati unoita kutotesa madhendi. Nyangwe iye munhu achida kundisungisa bva sewiki newo ngavandisungezve. Bva sewiki newo chaiwo. Today even he gonna arrested me today. Let me be, guys. Andina kunondokanganisira ndina kumaseo kwandiri ndiri kuenjoya ndiri kumbare kumatererini. Annex. Kuma annex. Ndo kwandiri pa block pa block 4. B11. Pa B11 ndo panitori zvezvi ndakatorova Jemasoni neMakulai. Anondisunga wacho ndiani kona Mwari. Tinodzuze nepolisi. Yaizvezvi kana pena tauro ndasunga kana kuti ada kundisungisa ndiri padhuze nepapolisi paStar FM. Zvabuda futi panews. Kondosungirwe naimi iro guwa rendinga rega. Instead yekuti munhu aenda anosunga Patricia Jeki ana achisunga munhane. Naiwe ungasukwe mutumwa anambonje. Ungatume instead yekuti usunge munhu afumura gure. Wosungisa munhu anenge ataura hazvisi right. Maziso akazvimba kaya kushata agara nemahipsa. Netushaya twangu twakapinda mukati nditori pama-annex. Ndakarova crop top nekabhachi manyama. Ko maglazi angu bebe aenda ndipeni ngopfekera vanhu maglazi angu. Munhu wese peka maglazi. Munhu wese peka maglazi. Munhu wese peka maglazi. Munhu wese peka maglazi. Ndasungwa nani? Usungami. Ndazwa hangu futi hanzi Zim Celeb. Yanga ichiposta kuti hanzi kamama. Zim Celeb. Ano mama ndamai wenyu. Ndo vano mama nekuti ndo vane musuru unobuditsa matuzvi. Saka kana iwe uchifungidzira kuti ndamama andimame wanzwa. Ene nditoriko izvezvi nditobva panapa ndikutoita indrive ndakananga ePatoni. Ndichosvika padeni panga. Ndichosvika basmati rine fried chicken with a coleslaw
you know. After that, I will sleep in the matrimonial bed, sleep in a nice, peaceful, you know, nice, peaceful sleep. So, and now I'm going to stress with Ketina Masomera. How are you, sister? Wangu kwa Island. That joined a Jemason. I was like, wow, this dude is a bombo glad. But no, sorry, bombo glad randeta or I used to remember the bombo glad randeta or Amurumoemi. And like now I can say and I can repeat like wow. Really? Like seriously? A wholeheartedly man. You can pay 750 rand without a stand. Yeah, saga. Manuisa baba. Baby, anzinda kunuisa baby. Pass the greetings to my fans here. Mkazi wa kwa celebrity. Poma tavira memwe tugirazi. Ai ni magirazi mwari. Ngasavya kai tuito tukapoma tavira tugirazi. Ndo tugirazi tunopekwa ne vanhu vanowachidituka pari papo. Hanzi masungwa. Munosura zvenyu madhamu andirege. Oh. Kafesi kari kubuda tumapondu. Meno baby uti zvikunzi chi kari kubuda ku HIV. Twani nini? Twangu. And this three mapiritsi wakangana. Batika. Three mapiritsi murume wangu. Tozvatakatiudzwa neZimbabwe kuti tiri pama-ARV. Saka isusu takufamba nechirongwa chenyika. Saka isusu mapiritsi tiri pachirongwa. Saka mapundu anikodzera kuita se? Azi ndiwo baba arastera. Yes. I mean that. I mean. Dine. Hanzi makafitana. Hanzi nini newe godi. We are fitting each other. Hanzi ngoro wanfanto zepoze. Do story po. Azona ndo story po. Inini ndinofollowa nemalawyer. Shingizi wange is there for me. So if you think kuti unozokwanisa kurarisa inini ka ndingatokuisa iwewe muchitokisi ndikakusiya. Ko oni yacho ndekusaidi kuwa. Saka nyangwe utsoko uri kutorota umbofa wakatsuka wakambona kuitwa utsinye netsoko ka. Uchinyatsoona munhu yakashata zvisingaitika. Enda utombomufarira anobva akumamisa zvekusvika obva wati muchitokisi obva wagaramwe iwo. Uyo uchifungudzira kuti wakahwina. Ina ndandoti kana ndonyengerera mafanzi angu ana Destiny kana na Pamela nevanhu vandakawandisa a lot of people mafanzi angu ekudhaya. Iwewe zvako ka ingogara kune maziziso ako anenge munharohwa nebuka. Angoti ndondipo. Munhu ane maziziso akadaro soka kutonge munhu akambonanikwa, munhu akambofa muka, kutonge munharohwa nezvidhomo. Andina time yekuswera ndichipindura munhu akadaro so. I don't have time for that. Munhu ngaasatonge arohwa ari kuonekwa body view. Imbokura mainhana then you can get my response, you know. Ndakurowa Jemason saka kana munhu wangu reva Jemason ka is too different that you have to know kuti zvasiyana. Shingizi wange is a honorable. Saka usafungudzira kuti unofungudzira kuti unoona mangara kana kuti unosunga Mama Rasta for cyberbullying. I have my names of mapurisa anofollowa Mama Rasta. Ende chekutanga vanotozona Mama Rasta vatuke munhu asina kuvadena. Saka ukazona ndakumamisira mai vako ka sazofungidzire kuti ndichazonosungwa usanyepere vanhu. Cause inini ndokutuka zvinoenderana nechi. Eni nani nyengerere kana maiziya. Antombokunyengerere zvakuenda antombokuone zvakuti uri chi. Especially kuno ku Facebook ka antombokunyengerere kana ka 1. Kwasiyana neku TikTok kuti ndinoona turi pa level 30. Nogoro zongoniganiro zvako kana Baby Lion. Kuti tuoza kompuna. Ukunyeperwa. Rinoita mariko Jemason $22. Ongo uchida kuritenga here. Ungakwanisa kutenga doro re 400 and 500 rands ku South Africa. Ngasarara nenzara. Imari inotenga ma 5 kg yechicken neMshoprite. Iyaye kuti ukabika ka chidya unochitenga chikaenzana nebhodhoro re Jemason. Ukakaisa mpoto kanooma kuomarara. Kofeti yese yaende yanomwana poto.
Ini nda celebrity. Moze kuti wakambopinda mumbare vanhu vesotoka kuti mama rasta mama. Unyatosha neMwari like wow. Ndiyo eti. Is this a bombo clat? Yeah, it's saga. Do you know like people look at me under the ground, but they don't know Mama Rasta working with policies, guards, celebrities, different people, you know. So you think like wow. If I like wow. now, like wow, like now, God, like now, baby, like now. Look, Senra, do you think she can sleep the peaceful sleep here in Senra? Myself and Sezure in Senra. Like seriously? Really? Hi people. You know sometimes social media is a Nasa hapana zvituko. Kwangu ngotukwa chi? No. Baby, most of vanhu havazvibelieve kuti pazvibhakira chapo chamundomamisa. Pa real life chapo kuti dambo rosiya chandinomira 1-on-1. Kuri munoziva? You know kuti there's a lot of people asking me kuti Mama Rasta unombonyatsorova like you know, but avazive kuti bhonzo roro iri manako. We talk about narcos, you know. In narco ramuri kuona iri narco iri ronyatsona kuti iri nderechibhoyi iri uri kuona bhonzo imbofunga kuti narco iri rika right. Ani muri waimira bhobhisa rako godi vakazofunga kuti magidhani atichitaura yaya mafanisi mai mukutocha zvakanaka vanhu vanyatsoona nako muri kuona nako raMama Rasta iri nako risina bleach, risina filter iri babes isa rako mukuriona. Imbofungai kuti manako mairi aya akasangana pane pachibuda chi imbo imagine like you said it's you take you like you like you right now. Une manako roraizo. Mwari. Mama Rasta maskwere sei. Ne face inenge yekuramwa. I'm telling you, you dying. Anzi godi ndine face yekuramurwa naJehovha. Ndiyo yega yakanga yasara ma leftovers. Natatenda. But yakazowana aje. Yakaona chi baby? Munhu anenge achitoti toya yake. Ndiyo itori yake. Munhu ane type yake. Bo akunaka kunakirani kaze kurwaiza. Akunaka kunakirani. Papo undotemba ne umurumu wako. Kunaka kunakirani. Saka uya kuti akuone wewe. Anzi na Cosmas nika mai ava vakashata. Ndaisa mchinjikwa. Anzi ndaisa mchinjikwa katatu. Kushata kunge pambare panaiwa. Apa ndokwatitori saka ndikoko ndikoko chako kumbare kwanaiwo ndiyo fesi yacho yekumbare iyoyo ndiyo zvaitori izvezvi fesi yacho yekumbare ndiyo yanofamba nayo. Akaziya kuti iwe kana wakanaka ndipo wako Jameson vanhu vane nzara kunzoko vasingadye magrapes kuniko kunaka kuti iwe uri mai manje vachashamisika nda kudrive mota ndipo vachaona kuti Jesu tatopfura nepawe kwetu Jesu ashandi kumba kwevanhu. Ndipo vachaziva kuti Jesu asarudze kuti munhu yane fesi yetsoko here, munhu yane fesi yegudo here. Unoona ka chimwe chinhu chinozongodinakidza kuti mira baby mbokutaurira something. Chimwe chinhu chinozongonikwadza ka ione fesi iri handsome neochifamba netsokolola tsoko sina nefesi yethe monkey ana achidriver the Fortuner or BMW kurwadza kwazvo kutosiyana kwechi kwemalevu iko. Bosi ndona mwana vanhu vaparengi pedu paipa vachinzi timi mika andisirini munhu wamunoona parengi paipa panenge pana vanepindura comment yo godi anzi big up to Rasta kwidza big up to Rasta for always having Valisbek itanaka ibvapo baba imi Mama Rasta wawe uyu anopenga nonzi Torino. Iwe naiwe Torino kunyora kuti iwe naiwe Torini Masomero uyu akanyora pakanzi ndisi chiya godi murume wangu ani dora asi Torini Masomero godi ona unotora rinonzi chira
ari pamwe vanotengesa nemambuya mumadzvimbo sokana musika mune madzvimbo rinenge ane chabhoka mvesi wako iwe dzikisa asi dori masumi ghost godi ndinoziva godi mama rasta nekumene ndawe chotsande mama rasta ndabatikana bhaga maimutukire asi pindurai Natasha Gideon. I don't know about the bhaga and anditomboziye nemusic yaanoimba ndinongoziva song yake kuti guru mkuru yeri pana attention anditoizive song ndotuka bhaga ndichimusire kana musingaziye nyaya vane vaimbi futi keep quiet and shut your stinging mouth silent mama rasta pane komenda ndikuverenga ruma moyo ndeve faka varivo deya mama rasta imbo ndiimbirewo zvidogoda kuge zvakaramba last year asi this year zvichaita chete amatsamba mamba yenda mwari sure this year zvichaita chete zvinogona kunge zvakaramba last year asi this year zvichaita chete amatsamba mamba yenda mwari sure this year zvichaita chete mama rasta I want to send you adopted son. Guys, ndambosungwa anyway. Pamakana achauya masamanisa achauya baba kazi hayi ndiyakutanda ke mina ke sisi wami ndiyasekuthanda kakhulu ndiyakutanda ke mina ke iva leselini yasemntana ipelile 20 pounds and I want to send you 20 pounds. This is my account nambirwa Valentine makabaya pakanzi simo sisi panobuda nema details akasenga simbolo I think man apa ndatodzima kana tocha chena hiyo asina imi but people knows how to God sometimes now I understand unoziva ndo zvichaita kuti ndiregedze kutuka kana vanhu no god ndo zvichaita kuti ndiregedze ndakatoka telefoni ndine waona nditotendedza ndindiuitende unoda ngotaurisa vanhu ndicharegedza ndikuya musamwari akagara uyalapo asi vanhu vangotaurisa ndikuita kudongora chii unozochi babes bazvandandada kukudza unoziva ndo zvichaita kuti ndiregedze kutuka vanhu why because ininika handizive zvangu endeka anditombo understand zvimwe zvinhu zvavanonyora adopted son I'm safe bra sweet mommy I'm safe sweetheart nothing happened to me I don't think kuti zvinhu zvakadaro zvingamboitika kwandiri let win reply to Fred ka rewa asi Fred ndima ndiurere nengi let kerodzi rero swaga hausadaro swaga akogoti ndingiri ndanda sodomaiza asukadhomoka peki tinokufamba sodomaiza ndikili nini turuturu hey baby kangaroo anonzi goose kangaroo zita rake nickname ndatoona ghost ku TikTok rakacreata yakanzi goose kangaroo I'm so happy because nickname iyo nodiwa nemurume wangu I don't know kuti goose kangaroo zvinorevei imbokisana indoisa ikokeshi Priska nanasa unetere from 2 years ago uri rombe atangaise tozokisa mwazi atete pamafanzi angu ese uyanonzi Priska ka I wish to see him in life because rombe remakoko moziva mafanzi akatanganiwe goose see her not to see him she's a woman see her awora it man every time you correct her unaona
him. I don't know him. Apa hanzi Priska. About the Priska him there. Hanzi Priska, I want to see him. Because I mean now they have the Priska him there. Him I seen them. Guys, ndaswera namadam boss. Vafona here. Ndozokudze mangwana sina kudhakwa zvinhu zvandaitirwa namadam boss. Sisi Shingi, I'm fine, sisi vangu. Now you have to sleep comfortable. I'm drinking Jemason. Anchanwe Black Label. I'm drinking Jema. Ndatengerwa magrass apo matavira. Mirandisa. Po matavire. Ndatengerwa grass. And then I think I'm the one and the most beautiful person achanga kachena kudarika vanhu vese ku premier. And I can say that again and again. And this is Shingi. Ana yaremerwa. Ndifene. Ayo, nasa tina mafen. Ndifene. Atina sisi Shingi. Hello. Hello. Wow. Today it was a nice day for me. Maizabu madam bosi taira chikocho weka. Amaizabu amai mofela. Amai Miki. Amaizabu Beyonce. Beyonce we kutemu Beyonce bibi. Today I madam bosi pamari mandipa yamandibasira nayo ndiyo imwe yacho. Bada kutaura chokwadi madam bosi mwarika ai ndotora sina kudhakwa. Ndaona ka shoda yo. No look yakabamku. No look how no look. How no sipezera. Fa don't laugh for changing. Mama Rasta bwere ndiri Bob Bridget. Ko uyo ari kuramba achi korekita celebrity redu sei ko isuma fans ake tomunzwa. And people they understanding me. My mugo. Ahora sorry shin. Mama Rasta. Our memory AI. AI. Chimbo vaitira muna matoka madambo. Ndoda kuita ndiri sober. Cause she's a love person to me. She's amazing and she's a star. My lips ayo anotundisa. Maskana. Ndofura nemdibe kaka. Chamba. Lakini ndafuna kubvisa chifoni. Happy birthday Faith. Ngarakuropa fats. Pause, I want to take a screenshot of your beauty. Chero mnyangwa mkada kutadza kutora henyu screenshot mchida kundisekesa nevanhu mchida kundikatuna. Asina kuipa, let me pause. Ukabata ka plate. Anokuterwa nekaplate maziko. Like it. Iwe ndokuda hako wanzwa. Clock it mabingu. Mina ndito mwe. Ayo vale. Asa awitire baba. Ah, mina ndiwide. Vale. Ai, aunonya sobude. Hey, mina tinzo. Ayo reduce. Ah, siskunu. Bamuka no bigino na. Nana be people. Siskunu. Anono. Mama Rasta kushata eroko ndikoko chaiko kushatwa kwandiziye kuti sei kwakadai so. Ndikoko chaiko pura pros. Mbonipo face yako yakanaka iri handisa nditakurewo. Ndoda kutakura face yako ndakashata. Maimuko tete ndawa ne wait ndakukata live. Ne wait. Ashura live kata cause ndaudzira kana dai unodomoka mumwangu. Bonsom. Ndiri kusendera. Akaona kada akafika kadelezi kakadai. Ona ngazhima. Ndiri kusendera. Yo, full up for beans. Ndiri kusendera. Ndiri muchitokisa skari. Saibari pa PayPal nepa iko cash ndodara mangwana guys.
guys, we have to sleep comfortable and sleep well. I'm safe and comfortable. Ndiri kumbari andina anything. Lorena ambo fakasungisa inini zvamuri kufunga. It's a liar. They are pathetic liars. Inini I'm very safe and comfortable. Ndiri kumba kwa tete vangu. Just told I'm mangwana ndesisina Jameson. I love you so much all and I'm grateful. Ndokudisa ine moyo wese. Vasingandide ndikoko. Vanoroya ngatisangane usiku na 12 ndendanira wangu rusero nemutsvairo padho. Andina hangu kuti ndinozotya hangu kuti muroyi anenge achiroya neberi waiziva. Inini I'm not a bad person. I love you so much my fans angu. Pamela Tamira, you are the best ever in my life. Lulu Edwards, you are the best ever. Fungai Chikosho, you are the best ever. All my ghosties, Annabelle Masband, I love you so much. Ndimi vanhu vachi vakaita kuti ndive pandiri panapa. Ndinokudisa nemoyo wese. Andinambosungwa ndiri kwatete vangu. Today the whole day ndaswera namadam boss. And apa ndambosungwa kana kuti anything chandawana. I'm very safe. For my fans from diaspora vari kuona malive usiku kana kuti vachazoona mangwana, I'm very safe, comfortable and a peaceful person. May God bless you. Good night. Vasati varavira, have a blessed day. Thank you so much and I love you so much. Bye bye.